Makadi. Aiwa ini ndiri pa makasimbira wazukuru. Tiripo izikuratse matari. Matari raita rufamba zvakanaka. Anditika. Tinowanzoti sekuru pamwe patinoita matari pai. Vanhu vanogona kuuya nematambudziko akasiyana-siyana. Vamwe tigovaburitsa zvinogona kuita part 1, part 2, part 3. Vamwe zvinhu zvavo zvikuzotanga kuvafambira pambira. Vamwe vanozoti zvino vanhu vamunenge mabatsira vaya sei tisingazovaona. Tovatati vanhu kana munhu achinge abatsirwa zvinonetsa kuti munhu aite adzoka azoti sekuru upenyu hwangu right. Vamwe vanenge vautonyara kana kubuda pamedia. Asi vatinenge takwanisawo kuunza tinovaunza. Ndiri kuona nhasi muzukuru wenyu ari muno. Ndinaye zvishuwa. Ndinaye musikana weRose. Muzukuru wangu. Akasvikawo mwana mwezi udaya. Kuzoshanyira sekuru. Saka takamutambira. Ngari kumabasa kuSouth Africa. Saka auyawo kuzova sekuru nenhau dzimwewo dzakabuda idzi. Dzaraidza kugadzirisa kuti azvichenese paupenyu hwake. Asave nemunhu zvisarambe zvakamubata pakuramba kwake. Anditika. No pakanaka. Wakadi Rose? Ndiri right nini kuri sei kwabviwa? Kuri nani? Kuri sei upenyu kubva patakapedzera kuona? Upenyu right. Anditi. Wakugara kupi manje masana? Masana kuSouth Africa. South Africa. Ndiko wakatarika ndimbonoona kuti zvakamira sei. Anditi. Ndichiremember pai pakwaya kuna sekuru wakanga uine dambudziko ngatitire satanism. Wakanga wapinda nekuda kwezvirodzo zvakasiyana-siyana. Zvapapi izvi? Zvakapera. Anditi. Hapasina dambudziko. Hauna zombodzokera here kuBotswana? kuBotswana ndakadzokera. Naona baba vangu mufana wangu. Makaonana here nemunhu uyu? Kungoona kana kungomuona sezvo ring sezvo pandaidza manenge maigara padhuze nepadhuze. Ring tarimuona. Makataura mese? Ndinogona naye. Kwauri kunyare kuona Rose? Hata naitaura zvezekuru kuti kana vanhu vapo vanenge vakunyara havachatida kana kuti tarisa. Haisiyo nyaya yacho hayo. Haisiyo nyaya yacho. Saka uri kunyarei naye? Zvakaoma sekuru. Alright Rose. Simba akabuda? Simba ndakanzoti akabuda. Ndichiremember pai unenge wakati Simba wakamendesa kujeri nekuda kwokuti munhu akanga asina mwakawo zvai. Handiti. Ndichiremember pai wakabuda uchiti ndiri kukumbira Ruregerero. Saka wakazvipira here kuti musangane naSimba mutaure? Ndakazvipira. Mashoko auda kuudza Simba ndayapo kana muchinge maona? Mashoko andingakwanisa kumudza achinge taonana. Ndinichaziva zvokumudza. Ndikwanisa kuti ndimataure panguva ineyi. Handiti. Ndamudza sekuru achiti hapamwe Simba anogona kuti Rose tichingoroorana sezvo mhuri yake paipa yakabva yaenda. Izvozvo hazviiti. KuSouth Africa wakaroorwa? Aiwa ndina zvangu. Saka mai. Handiti. Alright pakanaka. Handiti sekuru mazvinoona sekutaura kwanaka ndichita uyu. Kuti kana vanhu matambudziko achinge apera kana pakamera vanenge vasati kubuda. Munhu anodambudzwa naye achimhanya-mhanya. Asi kana yapera matambudziko vanenge vaungaita izvozvo. Tinaye pana paRose. Anombonzwawo kuti mumubvunza kuti zvona usitaurwa. Ndifana kumudza kuti achita kuti sekuru pari munhu akutondifambira izvozvo ratandondora asi rabhundudza. Pangangona kundudzawo sekuru pari munhu pane muzukuru wenyu ari kuuya. Ndigara ndakagadzira huro ndimwe wawa. Aripo here? Hapana. Kana hawana kunyepedzerawo zvavo vari kunyeperawo zvavo vanobhodoka ngana saisa. Isusu kamanje pana vamwe vanozotifonera vachiti ndipe nhamba yako toapa here? Namba yangu? Aiwa musavapa. Okay. Ko akaya kwandire kati sekuru muzukuru wenyu ndiri kumuda.
Ayafeya. Akafeya. Kwete zvimafunda nita nazvo. Pane mwe kuAmerica uko. Tauti ndokuda nokuda kuroora zvapera ipapo akaita mumwe zvapera ipapo saka kana kuyafeya. Awende kwandiri kunoko. Awe wamuda udze ndoda munhu. Ndokumuda. Iyo unovhaira zvishwa. Tinotenda sekuru nekuuya Rose. Saka Rose mashoko atautaura kuna sekuru ndeyekuti chimashure mekunge vakubatsira kusvika pazuva ranhasi. Mashoko angada kusitra kuna sekuru kusvika ndisvika muzuva ranhasi. Ndangotenda usekuru. Nyange pasina chandinacho kwatenda nacho. Ndakungotendawo. Tenda sekuru pane zvese zvakandiitira nekunichengeta mazuva anaigara panapa. Andikada angosvika ndakachengetwa kuna sekuru achibata zvakanaka semwana wavo. Kudzamara hangu ndazodecida kuzvirumura ndega kuti asekuru ndakumboenda kumbotsvaka basa saka ndiri panapa. Zangu ndangotenda nasekuru ndozoti rimwe mazuva achaita kunyatsa kuatenda. Mashoko angadautwa nasekuru. Ayo pakanaka. Matendwa kasekuru. Handa zvinhu. Kuenda kana ndi munhu wongotendwa kana. Kana neniwo mai imutori nani munotendwa inini akani. Amutendwa. Akani mamozo aitaura here. Aiwa zviri. Handitika. Aiwa tinotenda sekuru.
bwino. Chakuya